Hazvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe. Vanhu vanga vatotanga kana paTwitter zvikanzi Zimbabwe iri kunakidza because of Chamisa bra, because he is giving us party after party. So vanhu vanga vangomuka nhasi vakavharira social media pese. Mushure mekunge Gift Osalos anga akaisa paTwitter pake akanyora kuti President Advocate Nelson Chamisa is the president of democratic DAZ yavanga vakanyora DAZ. So panapa muri Zimbabwe nyaya iyi yazotanga kufambirwa ichionekwa manje vanhu vakuda kuferefeta kuchibvunzwisisa kuti zvechokwadi here matiti makutoenda paBvuuu. So #Bvuuu yanga yakanetsa nekuti Bvuuu isikuziva kwatinoita kakutripisi kana vachitaura zveBvuuu vanenge vachitaura zveBlueprint. Pane iya vanoti Blueprint ndio vaitaura nezvayo, but panapa inga kunzi #Bvuuu. Zvakonzeresa noise pasocial media because vanhu vese vanga kutaura kuti Advocate Nelson Chamisa vhura imwe party. So muri Zimbabwe panamboya panapa ndakupromesa ndikati inini ndiri nyaya yemetizhin, ndinofambira nyaya idzi, ndinodziweka nyaya idzi semetse. So ndabva ndadzifambira nyaya ndikadziweka ndikati aiwa Advocate Nelson Chamisa zvechokwadi party iyi haina kuringana nokuti spokesperson webato reCitizen Coalition for Change anoitwa Promise Mkwananzi anova iye ndiye spokesperson because Gift Osalos ndi deputy. Saka spokesperson manje azotaura panapa akati he has not formed any party, new party yet. It's all fake news. President Chamisa remains CCC president and champion in chief. We are informed Faz has already found someone to register. Does yet? Zvikanzi Comrade Osalos was just playing with their minds kuvaitisa. Muri kuona manje. So patodzive Faz vanga vatogadzirira kuti vatoisa chimwe chicandidate chavo chinonosvika chitoregister DAZ iyo yanga yakatotaurwa kudhara yanga yatopiwa hint na Gift Osalos. So akatoti aiwa tatichingovaitisawo zvedu hakuna kana party yatoti yavhurwa zvamanje. The President Nelson Chamisa vangori president webato reCitizen Coalition for Change. So kureva kuti apa inenge ari maskillful anenge achida kuitika kuti pamboonekwa kuti chii chinoitika nekuti timu rese ranga ratopa position uku Sengezo Shabangu akagadzirira congress yake yanga ichingofumba ichinzi arida unoisa ana Weshman Ncube chichi inini senyaya yemetizhin dzimwe nyaya dzandichiri kuweka idzodzo ndichauya futi zvekare panapa ndichinyatsokuzivisa in detail kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo chii chanyatsoitika, but zvamanje ndamboya ndichikuzivisai kuti party haina kumbovhurwa inonzi DAZ. Zvanzi kwako ranga ringori skillful imind game yavari kutambisana. Ndo nyaya ndava ndakakubatirai nhasi panyaya version. Kana uchinge wasvika panapa ri first time yako usakanganwa kusubscribe hatibhadharise mahara, ukomenda, ulike, ushare. Toramba tichidzoka tichikupai maupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.